Protests have erupted in Tanzania ahead of the nationwide protest that aims to remove the bloodthirsty regime of Samia Suluhu. Sanapena mashoko arikubuda panguva ino achironga kunzi kuTanzania panguva ino they are inspiring almost most of the African countries kuri kuonekwa kunzi mahead of states ariko panguva ino they are violating people's rights. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi vari kusapota corruption, cronism nekuviolata the constitution. Zviri kuonekwa kunzi even maZimbabweans panguva ino nyika yeZimbabwe people they are being inspired. Sanapena mashoko ari kuda panguva ino aiwa tikuona kuti maZimbabweans they are commenting zviitiko zviri kuitika muTanzania. Ndotibva subscribe like out on the bell icon. Nopinda pahendo aiwa yamuri kuona X anoposta this video ramuri kuona mastreets akaflooda nyogwa vichenze. Breaking: protests have erupted in Tanzania ahead of tomorrow's nationwide protest that aims to remove the bloodthirsty regime of Samia Suluhu from power. Panapa toona kuti Promise Mkwananzi anoachireply to that post anyora achiti, we are deeply inspired by the people of Tanzania and wholeheartedly support and stand in solidarity with their pursuit of democratic progress in that remarkable nation. We honor their commitment to pursue full and unrestricted rights to exercise their prerogative to freely and fairly elect their leaders of choice. #Generation Z, #victory, #peace. Tomashoko atogwa naPromise Mkwananzi achiti right now munyika yeZimbabwe hapana kana mavhiki atombopfuura kutanga kwemwedzi uno toona kuti maprotesters vakanga vavashedzerwa naBombshell Geza panguva ino they've been denied bail. But kuri kuonekwa kunzi kune dzimwe nyika aiwa dzinoonekwa kunzi dzinoexercise marights evanhu. Panguva ino people they are being able to petition and demonstrate my streets without any harm so long ari nguri peaceful. But panguva ino zviri kuonekwa kunzi most of Zimbabweans they are being inspired kuona kuti kune mamwe magovernments zviri possible, but in our own zvinonyatsoratidza kuti people zamaone unosangana aiwa nezvaunosangana nazvo. Mashoko ari kubuda panguva ino. On the other hand zviri kuonekwa kunzi most of the African presidents panguva ino kuri kuonekwa kunzi people they are not being satisfied now, noda kuti they are not fulfilling their mandate, they are not exercising what they've promised to the people when they were elected to be the leaders of the nations. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Penda comment section medu za mafunguro enyu, subscribe or like, check on the bell icon.